Mambo, ndadzoka hangu ndiri kufara. Mandizi here mambo? Ndakuziva uri South Africa laba. Zvikaita mambo zvangu zvinobuda here mambo? Ndaisafungidzira kuti zvingabude pafoni. Ndaizvidhauta, ndandine madhauts. Ndandine madhauts mambo. Asi ndakakuudza kuti chii? Makandiudza kuti zvinoita asi ndandine madhauts. Kana nemari yandakakutumirai ndakatofungidza kuti ndakutovharwa. Handiti? Ndaifungidza kuti kuvharwa. Alright. Ndiye munhu wako wemuona? Ndamuona mambo. Ndokuita sei kwaari kuita uko? Ari kupenga mambo. Asi handisi kufara. Kwausi kufara nei? Aiwa, ndaitoda kuti afe. Dai akafa zvake. Nekuti zvakandiitira zvacho. Ndiani wako? Murume wangu. Ari kuti kudi? Vakuti havasi kufara nemunhu wavo dai akafa. Ko iwe kuti kudi? Ndikuti vasamuuraya. Zvakaoma. Naiwe ndiani wako? Hanzvadzi yangu ndakabatikana nezvekuitika. Tahanzwa nekufamba tinoziva kuti akabira shamwari yake, vakadzidza vese kumusha, saka takatobatikana tatopedza mari nokufamba. Mambo, inini ndegara kuSouth Africa naadzimai vangu. Saka uyu seshamwari yangu ndakaona kuti munhu anga asina zvekuita kumusha. Ndikati iwe chisaro wakandichengetera pamusha. Saka ndaitumira mari ndikatenga zvipfuyo, ndikatenga midziyo yese aingotengesa achingoti pabiwa. Chiona uchinzwa mombe zvichinzi dzangomuka dzisipo padanga. Inini nditoti kunokwarura. Saka adzimai ndo vakazoti chimbotiraiwo vanonzi mambo. Ndo pandakazokubatai paya mambo. Uri South Africa paya? Ndiri kuSouth Africa. Tinosha ndogadzira South Africa kwawaramba mambo. Zvinoita kuti zvinoita apa zvakaita uri kweri? Ndandiri kuSouth Africa. Saka waindishora chinzi ndogadzira uri. Ndasingakushorei asi handisi kufara mambo. Handisi kufara. Saka wati kana iwe usiri kufara sei wati hakoni musunungu? Zviite zvendana zvaawa. Zvaanani ke? Naiwe ndo zvauya achiita here mukomana? Haisirizvo zvaanga akaita. Tachitokumbirawo kuti dai agona Tauri handisi kunzwa. Haisirizvo zvaanga akaita, aitopenga chaizvo. Apa tachitoda kutokumbirawo kuti dai amuregerera asununguru. Zvakaoma. Zvinopisa tsitsi. Nekuti uyu mukomana ndamugadzirira. Haana mbanga afunga kuti ndauya kumubira. Tikuzvinzwa. Wagadzira uchida here? Kwete mambo. Ndaisatombomsuspecta nekuti yanga iri best friend yangu. Best. Sokuti hapana chaanga asingaziye zvandaiita inini kana zvandaibata. Akatanga sei kwambodzera? Angotanga kupenga achingoseka pamwe aigona kutiza pamba kana kuti ndinotora mombe dzanhingi uko. Saka zvaitondinetsa kuti mombe dzanhingi dzaari kutaura ndasingazivi kuti ari kutaura mombe dzeavava. Ndichasingambofungira kuti ndo zvaangaite pamba paari kuchengetwa zvakanaka. Sezvo vabereki vedu vese vakafa, mudzimai wake akafa, saka isu ndisi tatirongogara takatoita zvekutofonerwa futi nevanhu kumaraini kuti uye muone zviri kuita hanzvadzi yenyu. Vatamutora vatazama kufamba naye sezvakaramba. Svika tazoona ava vatouyawo kumba kwavo ndopakona achiita zvaari kuita izvi. Vatoti ngatiendei kwandakaita sei kwandakaita kuti adai ndaisingafungira kuti ndiye ari kundibira. Ndoita sei ndotaura ndichiti kudi. Naiwe shamwari unonzani? Inini ndinonzi Gideon. Ticha wakaita Gideon? Ani? Ndafudza mombe. Ndafudza mombe? Ndafudza mombe. Dzimwe tichienda nadzo kubhinda tichinoita zvataita. Tikazodya nyama
tazodya nyama isu Uzotadzadza. tatazodya nyama nemusoro wemombe so Musidya. Waita nani? Bora cheka kuti amasiya vanhu because handineni vanhu vakawanda. Asi handisi kufara. Zvakaita nzodzi yako. ichokwadi mambo tokumbirawo mambo. Nhasi yakatata uripwa uyu. Munomuripa nei? Hatina chokumuripa nacho mambo. Hatina chokumuripa nacho. Ende zvinonyadzisa zvitiri kunyara nekuti ishamwari aimubatsira. Saka ndiri kutoshaya kuti toita zvokudii. Takutongokumbira kwaairi shamwari yacho kuti dai yamusunungura shamwari yaGideon. Dai yamusunungura. Tokumbira kwamuri mambo. Munoita soka. Munondishungurudza. Andambozoti angadaro mambo. Unondaura? Ndazinoita sei? Ndikushungurudza. Handifari kana munhu achitari kubatsira. Ichokwadi mambo. Papa akakanganisa nzvadzi. Iyo chimubira. Ichokwadi. So uyo akachema mambo ndikutuma masimende kumusha. Anonzi ari kubiwa pamusha. Mambo ndakaita chinhu pamusha chonzi chingobiwa. Ukunzwa? Munhu achichema akaenda South Africa kunoshanda. Ukunzwa? Ukunzwa? Naye wakatasa kugara here. toshanda Wakatasa kunogara here. kwete Zvimwe zvinhu zvinorwadza so. Zvimwe zvinhu zvinoita sei? Zvinorwadza mambo. Handifari muzvakanesa. Kutaura chokwadi. Haifanira kudaro shamwari yake yaimubatsira. Ndaisafunga kuti ndokumushungurudza so. Munhu ari kukuchengeta. Hapana chaishaya mambo. Hapana chaishaya. Saka waya arida so. Anoita akazviitirei? Titoziva kuti akazviitirei. Mutsini. Aitangwa ari kugara nemwana wamai vake chaichai. Hapana chaishaya chikafa aitumirwa paSouth Africa. Vanhu havane rudo murume nemukadzi havane rudo. Vanga vaine rudo naye. Mudzimai ake ari kupiwa. Akashaya. Vangomutsvagira mukadzi vangavaisa mugara. Zvaite tiri kumisha yedu yatakarorwawo saka hauzoziva kuti ari kuzvifambisawo sei. Mhepo dzinogara nevanhu vanenge vakashayikirwa nevakadzi ava. Vamwe vacho vanenge vasingade kurora vanenge vane mhepo dzakaipa. Saka uyu nditoona sekuti nendaka uyu mhepo iri paari so zvimwe dzenguva imhepa kutoda kwake but uyu kuzviitisa Kuzviitisa kamambo. asi ndichakuudzai nyaya yacho payakatangira. Tinotenda. Tinonzizwa Tinotenda. mweya uri kungotonga kuva kwaari kuita chimwe chakusuda kwake. Unonzizwa so antime asingagezi Ichokwadi tachimichina yainayo. Kutonhuwa zvake paari. asi mutema kama auterwa nenhunzi. Hatori mazuva asingagezi. Tatiza kutofonerwa unzi uye mune zvekuita nzodzenyu. padai vangomugezesawo. Anga achibvuma asi kubvuma nekugeza kwacho. Haasi kuvhuma. Haasi kuvhuma. Zvinoshungurudza orati ndakukurapa shamwari wanzwa kana ndada kukurapa. Usazozvipama. Uri kuzvinzwa ndisazozvipama futi zvawakaita izvi. Unobira shamwari yaikuchengeta. Ukwani iwewe. Dai apa ndisamudzikamisa anga asingaita zvanga asingagarisike so. Ichokwadi. Dai mapinda naye achita zvanga achita pasvika. Ndachingomariwa. Mukombe macho zvazvakatooma. Ndimaitaura nezvokuti mambo tokumbira kana taima utibatsire. Ichokwadi. Aurora akamira. Koma usiku wanzi ndingochikarira chiwe. shiri vaienda zuva tichienda tatoenda zviduku Ubatira agara achitakamira. kumvurako
Ngaza kamera. Akakamba. Zvakatanga neipapa Zvakatanga pakaba ipapapa. Ndakamisa mumwe yawo ndakamisa. Tisunungureima. musunungurei mambo musunungurei Sai muchidzokera nemuzene mangwana ndomura kumba. zviite mambo aiwa mambo tikukumbira Aiwa, ende zvaina tichimariwa nemuzokana futi mubhazi nai mambo Ndichakuita zvoti zvito nani because ndingakurapireka musina chama uya akuregerera angotati ano but inini futi handina chisandiri kuwana mukutambudzika apa ndakakugadzirira futi mbavha yenyu saka nene mangwana aiwa mambo tikukumbira uyakaindipa marishe mashoma mambo ndigadzire mari yangu munopuhwa nembavha kana yawe ndo zvandaitonda kutotaura kutoti pane anga yatosara iye ndaichoti pamwe hanzvadzi dzacho dzinogona kutobudisa nhau yekurwara kwakuita mukomana uyu chamanje wangorapire munhu mahara ndobenefite manje aiwa manene mambo mangwana tikukumbira tikukumbira mambo tirapirewo mambo munzira matinamboya tichifamba zvakanaka hamusitala mumbuko daibafika musipo maita se taitokumirirai kusvika mari mawe kana nemamuchuya mangwana taitongokumirirai mambo saka ndati mbodzokera naye todzokera naye kupi mambo tikukumbirawo mambo mutirapiro hanzvadzi yangu Mari tinotsvaga mambo inouya. Chingotibatsirewo kuti aite zviri nani. mbonogezesai sija ange seyakuno tikungezesana mune zvamunei matipaka imimi mungawe nemunhu musingamupeka musingamugezese kana achipinga agezesei anga asingabvumi kugeza kwacho mambo munhu anorara akamira mumba mese usiku hwese ari mujeri ka kana mabasa ake akabata ungabirei shamwari yako handina mutemo wekuti munhu kana akabanda mugadziri auya futi munhu achifuna kumubatsira futi mudzidzeresa ndaangokunyara ndaangokubatsirirewo kungonyara tinotenda mwari wako kutomborerei chokwadi mambo Mwari wakuitei zvakanaka. Dario Moga Faida Molish in his paper. Tranage in Sida Bonesta Crash. Musiara. Sia mokuzira. Ando. Sia mbake mabaya. tinotenda mambo Mukwesha pachipano wakakewe. pachifuwa Endeza maukako weti. Undo. Kuize pano wapake neweti yako wewe. Kuize zanya. Simupembedza yako wewe. Gafe. Amana kuotsira. Chimsiya. Muturu na chimba. Lazima ukakutana. Chifuliza no. Chifuliza kuti. Chideza ndzaga. Ende Gideon kana kupasa. Wakuru magadi tilipo. Munandiziwa. Kwete Mambo ndo nao. kwete Amsati.
hongu muzi wangu yanzvadzi yangu yanzvadzi uyu ishamwari yangu munzira ku ndaigara naye ndaigara kumba kwake kuti ava sei kunoti wanga wafenda Toya sezvo wakaita usizwa kumba kweshamwari yako. ndatonga waita sei wavari wana zvinhu wakafenda handachandombozive kati ndizive kuti ndiri kupi kana ti chii chikumboitika handina chamboziva wakandirwadzisa wakandirwadzisa asingakutarisire kuti ungandidai ndeikumbira uregerero kumbira uregerero Zvinonyadzisa zvakaita hanzvadzi. Zvinonyadzisa. ndekumbira uregerero hama yangu